Kaziwai vana veZimbabwe, ndoda kukuchingamidzai muchirongwa chedu chino chatinoti silent battles chamunopakurirwa neni wenyu Tete Linda. Nhasi ndauya kuzotaura nekamwe kanyaya kadiki katisingakwanise kuignore because zvirimo musociety matigere. Nhasi ndauya kuzotaura nevana vari kuma 25, 26, 27, 19 age range iyoyo yevana vakazvarwa vari HIV positive. Ndinoziva it's not easy, but I'll try my best. Asi chekutanga pane pandinoda kuclear kuvaoni vechirongwa chino. I'm not a professional expert munyaya dze-HIV, handisi chiremba. Ndinongori munhu akarwara chirwere kwenguva refu, ndikadzidza zvakawanda machiri, ndikazvipira kuti ndichada kubatsira vachateera kumashure kuti zvireruke, zvisanyanyorema kana wanzi une chirwere cheHIV, zvisakuremera. Ndiripo pakuirerutsa, pakubvisa value yeHIV kuti ipedzisire yafanana neflu. Saka today I want to talk nevana vakazvarwa vari HIV positive. Ndinoziva it's not easy, but dai Mwari vandibatsira zvandichataura zvagona kuvabatsira. Mwana azvarwa ari HIV did not play a role kuti anga achiwana chirwere ichi. He or she had no say at all. He or she is just a victim. Wakangosvika panyika wakatomirirwa nemasamoni kuenda kukoti. Usati wapara mhosva, asi mapepa yakwe ekunotongwa ainge atovepo. Saka ukada kuzvitarisa haizi nyaya yekutamba, jeni yacho inorwadza. But I'm here to make this easy kwamuri vanangu. Wakazvarwa neHIV, yes. Une bitterness, yes. You still want to understand why, yes. My questions ese iwayo ane musoro, nekuti iwewe wakangosvika hauna chawakaita ukanzwa nechirwere. Pamusoro pezvo chirwere chacho chinoita kuti usagamuchirike musociety. People tend not to differentiate mwana azvarwa ari HIV positive nemunhu awana HIV atokura. Yes, munogona kuvananga kuti they deserved it nekuti vakazviitira. Ko uyo mwana azvarwa ari positive, what did she do to deserve that? Saka before tasvika pastigma yevana ivavo, tikatarisa ipapo tichaziva toendla vana ivavo. Iwe mwana wakazvarwa uri HIV, you are bitter nekuti yezvinezvi wakura, you want to go into a relationship, but then at the back of your mind uri kuyeuchidzwa kuti mukomana wauri kudanana naye kana kuti musikana wauri kuda uyu achakuda here nekuti iwe une HIV. Mapaona zvapanorwadza. HIV yacho yausingazivi kuti yakasvika sei kwauri, wakangozvarwa uinayo. How do you explain it kumumwe wako wausangana naye wauri kuda iye achikudawo? Saka ndoda kuti ticlear ipapo. Tane generation yevana ivavo vakawandisa. Saka iwewo you are not alone. Izvozvo kuti iri kutokushayisa hope, uri kutya kuti you met a guy, the guy is committed, ada kukuroora, but iwewo wapererwa manje kuti how am I going to do it, kuti unonyare wakaitei. Muudze munhu kuti shamwari, inini I was born HIV positive. It's up to him. If a guy really loves you, he cannot blame you for the things that you could not control, things that happened before your existence. Munhu anofanira kuzvinzwisisa. Imi vana vacho, regai kuramba muine that bitterness yekuti sei ndakazvarwa ndiri HIV. Okay, chindiudza makore amazvarwa imimi HIV yanga ichiri itsva. Kunyangwa nachiremba vanga vasati vaita figure out kuti vachazvigona sei. There were experiments happening to see how and figure out kuti chirwere ichi tichachiita sei. Saka iwo ndo nguva yaukaconceive nevabereki vako.
vamwe vabereki vako iwewe vatende, nekuti vakatozowana ruzivo rwakatendera kuti usvike pauri nhasi uri mupenyu. We have millions yevana vakafa neHIV between the age of 1 year to 2 year. Mwana akafa, iwe you have survived, unosvika pa 25, 26, 27 yauri nhasi, but you cannot move on, you can't accept. Let me tell you something. Pane vana vakazvarwa nguva dzenyu vakashayirwa rubatsiro. Vana ivavo vakararama 2 years dzairwadza. They suffered, those kids. Nekuti vana ivavo vaita infection after infection after infection. Kusvikira mwana anozofa. Mwana iyeye for 2 years dzakararama pasi pezuva rino haana paakamboita upenyu huri nani. Life yake yange iri kuhospital, yekubayiwa, yekunwa mapiritsi, yekuita sei, marashes, lymph nodes, loss weight. They suffered the most kusvikira vafa. Asi iwewe you did not go to that stage. Wakadarika ukasvika pauri nhasi uri mupenyu. Maita laki imimi mazowana mishonga yekuti munwe murarame. Chandoda kukuudza iwewe mwana uri HIV positive nhasi, kana uchida a normal life yakafanana neshamwari yako iri negative, you can get it. Unotoiwana ikadarika ishamwari yako ari negative. Do you even know that? Kuti shamwari yako ya age mate yako yakakura nayo yanga iri negative, newe unga uri positive, iwewe unotorarama zviri healthy kudarika we are negative. Why? Pane pamukanzwa imukuru kuti kuri kungofa vanhu vane AIDS chete. Nguva yaiuraya AIDS kudhara yaiveko kudhara kwakudhara, kokuti taingoziva kuti munhu kana afa AIDS, taingoziva kuti kana munhu afa AIDS ndicho here ndicho chachaya chachaya ndicho here chachaya, but not this time. Iye zvinezvi AIDS yakaiswa in control, haisisiriyo iringouraya vanhu. Shamwari yako iwo iri negative inotoita cancer ikafa, iwo ukasara ukamira neHIV yako. Shamwari yako iri negative anotoita complications anouraya, corona yakauya ikauraya vanhu vanga vari health, asi iwo you are still standing. Saka chizviziva kuti iwewe unosvika palevel yemunhu ari normal, ari negative, unotoisvika. Kana wasvika ipapo wakutorarama a normal life. Like I was teaching my previous episodes kuti mukava nediscipline, imimi mazera imimi mukava nediscipline yekuziva kuti ndinofanira kunwa mushonga yangu nenguva, ndinofanira kuzvidzivirira kuma reinfections. You will find out kuti HIV yako ichasuppresswa to a point yekunzi ya undetectable. Zvichireva kuti pauri ipapa hapana chinokutyisa kuti uchiudza mukomana wewe waunoda kuti inzwai plus inini ndinorwara, asi handikwanisi kukutapurirai utachiwana nekuti ndiri pamushonga, utachiwana hwangu huri suppressed. Zvakwa ari mukomana yeye kuti ati anoda here kana kwete, asi iwewe unenge wapa clear. Zvinondirwadza ndine vazukuru vandiri kutaura navo kuma inbox, vazhinji vacho ndosaka ndafunga kuiadresa ichi yacho nhasi, iyo yekuti mazera enyu imimi maakupinda muma relationships. Saka you are scared what you are bringing in the relationship. Saka muda kuti mu figure out. Let me tell you something. Hapana imwe figure out yaunoita. Chekutanga, be truthful. Muudze, sisi ndinokudai asi ufunge ndinonwa mapiritsi shamwari yangu, maresults angu akamira akadai so, handikwanisi kukutapurira chirwere. Iwo kana uchitya unogona hako kupinda papiritsi iri kuita kuti ugare uchiziva kuti uri safe. Saka nyaya chaiye yaitinetsa yakabviswa, that obstacle yanga yakaiswa pamberi pedu sevanhu vari HIV kuti we cannot date vanhu vari negative, it has been removed. Iyo yakatokundwa kare.
taakutorarama nevanhu vane utachiwana uchitozva kuti mumwe wangu anonwa asina handinwe kana kuti ndiri paprepo. Saka zvichireva kuti mumwe wako uyu ari kunwa, kana uchimuda achinwa mapiritsi, chawapo iwo be he or her support system yekumukurudzira kumwa mapiritsi ake zvakanaka, kuita kuti asvike papoindi yatinoti undetectable, yamunenge masafe nekuita vana venyu vanenge vari negative. Saka nyaya chayo yandauya nayo ndeyekuti vana vedu vakabatwa nechirwere vachiri mumadzitumbe vadzibereki vavo, regai kuramba mine bitterness, regai kuzvilimita in life, because I can see when we go kuti mwana mukomana ari kuda musikana, mwana musikana ari kuda kudheta, you are finding it very difficult because you have got this big rock in front of you yekuti you are HIV positive. No, there is nothing, hapasisina rock up that can stop you from dating whoever you want. And what I want to tell you, the moment you are in a mukomana yeye uri kudanana naye muzera yako iyoyo, be very careful. Iyo anogona kunge achitorwarawo futi. But if you break the ice, pakati penyika paita umwe anongobuda pachena, uchatozoona kuti no, zvinhu zvaikutambudza hazvisina, iye anorwarawo. Haizi mhosva yako mwanangu, wakazvarwa zviriko, waakurarama mazviri, hazvina kukuuraya. You were chosen to live up to today by God's grace and love. Nekuti vakafa avo vaitodiwa, vakafa ivavo vaitodiwa nevabereki vavo, asi vakasvika pakufa nekuti pashayikwa ruzivo rwokuti vangachengetwe sei, vangaitwe sei. Iwo tenda vabereki vako kana vachiri vapenyu, vakabvuma kuti upinde pane varipani, vakabvuma kuti utestwe uoneke kuti wakamira sei, vakabvumira kuti unwe mishonga kusvika zuva ranhasi. They played their role. It's something that was beyond their control. Hakuna munhu anoti ndakunoita mwana asi ndakumubara ine HIV. No, every parent's dream is to have a healthy child with a long life. Saka mubereki wako usamublema to that point. Avanga vasingazivi kuti vangaite sei, asi at least vakaita plan B yekuti iwe uzvarwe ukurarama uri pamushonga. Saka rega kugumbukira vabereki. Ndina mai vakauya vachichema zvakandibata, vakati ndine mwana ane 22 years. She does not like me at all, and she has made it very clear to Mama, I hate you. Why was I born with HIV positive? No. Mama did her best. Kuti usvike 22 years idzodzo uzogona kuvhura muromo wako uchivaudza nhasi kuti why am I HIV positive? She did her best. Otherwise, if she did not do what she did, you wouldn't be here today. Wakamira ipapo uchivatuka vari mai vako. Vakaplaya role yavo uye nezvokumwa mushonga uri mupenyu. Izvozvo zvitende. Ndo zvandoda kukudzidzisai. Vabereki vanotida, tinokudai, asi nyaya yakatiwira tisina ruzivo, asi takagona kukurerai kusvika pamuri. Chititendaiwo nerole yatakaplaya, not kuzotituka, kuzoti disrespect, that why was I born HIV positive? What did you do? No. If I put you in my shoes during that time, if you were born in my time, if we were to change hands and you being the mother and me being the child, maybe you would have done worse. I would have died. You wouldn't have taken care of me kuti undiseva kunditi unditendere kuti ndiwane mishonga, ndinwe mishonga. Asi vana mai venyu vakazviita, saka zvitendei vanangu. 1, 2, tine hama yedu yanga ichirwara, yafa nechirwere. Imimi ma affected part, mwana wamasirwa, ngatiregei kuti anzi achazozvionera. Hakuna cruelty inodarika ipapo, utsinye. Maziva kuti hama yenyu yafa, murume wacho yafa, imba yavhara, masirwa mwana imi. Mune chokwadi here mungachengete mwana muchirega kutsvaga kuti muzive kuti sezvo vabereki vafa, mwana uyu possibility yekunge ane chirwere iri about pa 80%. Ngatiende nemwana yeye kuklinikika, tonotsanangurira vana ambuya
vabereki vemwana vakatisiya, mai vemwana vakatisiya, tine mwana watinaye, tingaite sei? Tinoda kuziva chimiro chake. Munotendwa nedenga mukadaro. Mwana yeye achanotariswa oonekwa kuti ane chirwere kana kuti haana. Kana zvichinge zvaonekwa kuti aiwa mwana uyu ane chirwere, mwana uchipinzwa pamushonga, hapasisina shura matongo, hapasisina dongo rinovharwa nekuti vabereki vafa. Aiwa, vana ngavapiwe mukana wekusara vachirarama. Imi veukama masirwa mwana. Zvinorwadza kuti masirwa mwana maybe kane 5 years vabereki vafa, maybe haasi kurakidza masainzi ekurwara, hamuzana chiremba. Get that child tested. Mwana ngaatestwe, mugare nemwana wamunoziva kuti akamira sei. Mwana orapwa, munenge magona basa renyu sevabereki. Kana kuti handizivi kuti kana muchichengeta mwana ane vabereki vafa, musinganotsvaga kuziva kuti vabereki zvavafa nechirwere, mwana anogona ngai nacho, munenge makamuchengeta kumirira kufa kwake here? Izvo zvinoda kuzvitaura kunemi veukama masirwa vana. Ndoda kuziva kuti veukama muchatsvaga kuti veukama vachatsvaga veukama. Nhasi masirwa mwana imiwe hama yenyu iri kurwara, hamuna action yamuri kuita kuti mwana yeye utano hwake huiswe mulaini yakanaka kuti akugona kurarama. Mazviignore kuti achazvionera paanenge akura. Chokwadi here mwana akukura agoita teenager asingazivi kuti ari HIV positive, ozoti auda kupinda murelationship ndopoudzwa kuti anorwara. Ima makazvinyarara pesapa. Kudai akazviziva at an early stage mwana uyu, akazviprepare emotionally, mentally, kuziva kuti inini vabereki vangu vakafa ndakasara nechirwere chakadai so, munenge musina kugona here? Hamuzi muri kunonokera zvinhu. Mwana kana mamusirwa, iye vana musara pavanhu, kwete musara pavana ari ega futi, semhuri garai pasi, tsvagai kuona kuti utano hwemwana hwakamira sei. Kana zvichida kuti apinde pamushonga opinda, ndo runonzi rudo. Zvinorwadza because most of the cases dzandiri kutaura izvizvi, it's religious people vanenge vachitonamata, hama yatofa, mwana atosiyiwa kumba kwamukoma, mukoma anotori deport, vari kutochengeta mwana, asi pavangotadza ndipo kuti mwana ngaende anotestwa, because vari kuavoida anything that has to do with the disease with them. Kunamata vakatanga kunamata ukona waisika rudo mwana wehama yako yakadaikana ndikuita uchiswa iwo uchaenda mwana wako achada hama yako inosara panyika. Saka iwo wakasirwa mwana nehama yako, mwana iyewo uri kutarisira una ichini wakutaa wakwachekera ita zvakanaka. Shoko raMwari rinoti ukaita chakanaka wazviitira, haufariwe here kuti waita chakanaka. Vana vatinosiyirwa irresponsibility yedu ngavatestwe. Moona kuti vana vaenda pamushonga, vachinwa mishonga. Vana ivavo ngavarege kuva chituko, musadaro. HIV semutauro wandogara ndichiita ndakaimaka nekuti ine kurwadzisa kwayakaita. It broke us mentally. Takaparadzwa neHIV nekuti vana vakasiyiwa nevabereki vakaenda makore achapinda chirwere ichi vakatambudzika nehama dziripo. Ndo zvatiri kuti ngazvipere, ngazvipere. HIV takaikunda. You won't be surprised very soon takuwana cure yeHIV. Anytime soon inogona kuvepo. Handina kuti yapo, asi anytime soon tinogona kuita cure yeHIV. Vana votorarama upenyu. Ndinoda kutsura futi panhau yatakutinetsa mazuva ano. Zai kuti HIV vanhu vakatoishandisa enterprise tsvaga mari nayo. Ndosaka muri kuona kwakupfuka vanhu. Uye anosimuka pano anoti ndinoirapa
ndinoirapa, uya anosimuka apa anoti ndinoirapa, uya anosimuka apa anoti ndinoirapa. To be very honest, officially HIV haisati yane cure, haisati. Ukaona munhu achikudza kuti ndinoirapa, iwo ukaenda ikoko ukanotanga ukapiwa zvawapiwa ikoko ukashandisa ukasiya mapiritsi, you are to blame for deterioration yehealth yako. Unenge wazviuraya wega nekuti HIV haina cure zvachose. And get me very well, vane vavo tinongoti varambidzwa havo kuya vachitaura, asi iwe ingoshandisa pfungwa dzako wega uite 1+2, unotoona kuti hapana chiripo. Munhu wese ari kutsvaka mari, saka munhu anotsvaka chinhu chiri mudhimandi. Saka sofa chiri mudhimandi icure yeHIV. Saka munhu akauya pano, isusu rekaiti kudzei makore edu kwakauya rainzi Mocria, raive periods, raitengeswa marare mumaavenues. I remember vanhu vachienda vachinoitenga, yaidhura Mocria iyoyo, asi hakuna munhu watoziva anonzi akarapwa nayo. Asi vanhu vakaritengeserwa piritsi, kaive kapiritsi kakapsule keyelo kadikidiki kadai isusu. Hakuna vanhu vakainwa vakafa vachiinwa ichisaraumba. Vakange votanga nechiya chavaiti chiAfrican potato chiya, vanhu vakachidya kana kuti vakachidia, I don't know, asi hakuna akapora nacho. Saka iwona sikuzongomuka anoti inini ndawana mushonga. Tisadaro. Tisade kucapitalize pachirwere chevanhu kuti tiite mari nacho. HIV haina treatment. Treatment iripo paHIV ma-ARVs. Vanhu ngavanwe ma-ARVs avo vachararama zvakarebesa kusvika palevel yevanhu vasina HIV. Ndo zvamwe zvandoda kuti ndidzidzise. Right. Ndodzokera kuvana vedu vaive vari kutambudzika neacceptance. Rekaunzwe mwanangu, ndo zviripo. There are certain things that we cannot change. We must pray for serenity for things we cannot change. You cannot change your status yauri. Kurwa nevabereki vako is not going to help you anyway anyhow. Nekuti uri kurwara mwanangu, you need peace. Saka gamuchirai zvamakaberekwa muri. Iye nyakukutendera kuti usvike nasi 25 years haadhakwi, ndiMwari samasimba. You were one of those chosen ones. Vakanzi naivo Mwari pachavo, denda zvarapinda, iyi mbeu nembeu ine mbeu ine mbeu ichararama. Asi iyi mbeu ine mbeu haina kwainoenda. Ndo vana vakatisiya kuma-80s kuma-90s vane ma2 years ma3 years. You were chosen to be alive till today. Jehovha vakazvitendera, newo zvitende. Regai kushungurudza vabereki nekuthrowa matantrums. Sometimes nanovamba namai vaiti wangu anotomboramba kunwa mapiritsi acho achidi wauri kuita emotional blackmail ndiani mai vako kuti hausi kunwa mapiritsi. Zvozodii? Upenyu ndewani? Ndewako mwanangu. Kana tanzi ngatinwe mishonga ngatinwei. Tichiri vadiki but chandoda kukudzidzisai idiscipline yemapiritsi. Please inwai mishonga yenyu kuitira kuti musadeteriorate pahealth. Muchiri vadiki miri wenyu wakasimba zvekuti unogona kurwisana nezvirwere. At your age today at 25 you were born with it. Until Linda was born without it. Vakatozoicatch out 22 years ago and she's still alive. Ndokukunda here iwewe? Uda kukundwa nini chemberi? Simply because you can't accept. Ndo zviripo zvekuti uri kurwara, pawanikwa mushonga, chinwa mapiritsi and live a normal life. Nekuti inotoriko yakakumirira. You are waiting to see your grandkids. Don't worry about what people say or think, because they are also worried about what you think about them as well. Tikangazvidike kukubata vanhu vazhinji vari kurwara. It's only that hazvina kunyorwa pamhanza kuti uyu anorwara uyu anorwara. Vanhu vane mahendlere avanozviita. Saka zvako hazvinyanyoshamisa. Gamuchira
and have peace of mind, uchaona kuti it's not that bad. Kune vane cancer, kune vana vane leukemia chichichi vasina utano, iwo Mwari havana kukuisa koko. Kune vana vantori mahospitals vasina bvudzi, vari kurwara zvirwere zvinotyisa, asi iwo wakangobatwa neHIV chete ndobva yawanirwa futi mishonga, uye nezvori mutano uri health, ukapedzera rekurarama hospital uchinzi unorwara, hautoendi, wakachengeteka nepiritsi. Saka sei uri kushungurudza vabereki nekuzvishungurudza iwe pachako wega nekutadza kugamuchira kuti ndinorwara but ndinotorarama life iri equal kumunhu asingarwari. Chiri kurwara mauri ungoti mune virus asi rakarara, zvinoitwa neasina HIV iwo unozviita. Saka chii chiri kunyanya kukutambudza naye mwanangu? Ngatigamuchirei, tinwe mishonga yedu, tiende mberi, tichengeteke. Tine vana vatichabara, muchabara vana imi vazukuru vedu, muchazobarirwawo vazukuru venyu, muchazovataurirwawo futi zvatiri kukuudzai nhasi kuti pazvakatibata taitya, asi takakunda nekuti takawana vakatibatsira vakatikurira nzira. Isu takaikura nzira iyi kuti imi mufambe pakachena, saka chifambai munwe mishonga yenyu. Kana pane vane mibvunzo, ndinokumbira kuti munondibata panhamba dzamunoona dziri pamusoro apo. Uine chaunoda kubvunza, wakabarwa uri HIV, pane zvausiri kunzwisisa zviri kukutambudza, don't worry, isai mibvunzo yenyu panhamba dziri pamusoro idzo, ndinokupindurai. We are here to hold your hand. We are here to fight the battle together. Ndadzoka nhasi ndichida kuzotaura pamusoro peyatinoti U equals U. Zvinoreva izvo kuti undictatable is equals to untransmittable. Kana ndichitaura kudaro ndiri kutaura kuti iwe muzukuru pauri papo, kana uri kunwa mapiritsi ako, kwete kungonwa chete, kunwa mapiritsi nenguva sematauriro atakaita kuti kana uchinwa na 8 dzemanheru, make it a point kuti every day na 8 unonwa mapiritsi. Saka ukakontinya uchiita saizvozvo, sekureva kwandakaita kuti mapiritsi anoda munhu ane discipline. Saka you sticking to the time yekunwa mapiritsi idiscipline yakakura. Uchaona kuti the more you do that, uchienda gradually, viral load yako inodzikira, CD4 count yako yokwira zvakanaka. Zvokureva kuti kana viral load yako yaramba ichidzikira, inopedzisira isaoneke musystem. Ndo patinenge takukuti you are undictatable, hatisi kuwana utachiwana. Kana munhu ari pachimiro chokunzi ari undictatable, zvinoreva kuti haakwanise kutapurira umwe munhu chirwere. Pabate ipapo zvakanaka. Kana munhu akanwa mishonga yake nenguva achiteedzera zvakataurwa nanachiremba, anosvika pastage inonzi you are now undictatable. Zvoreva kuti kana wasvika pastage iyoyo, hauchakwanisa kutapurira mumwe munhu chirwere. Wakutokwanisa kurara nemunhu usina kuprotecta asi usingamusiyire chirwere. Zvochireva kuti you equals you. Tikureva kuti if you are undictatable, you can untransmittable, haugone kupa munhu chirwere. Ndo nyaya yandauya kuzotaura nezvayo nhasi. During our times, we did not have those privileges dzekuti munhu anonzi akugona kugara nemwe munhu asina chirwere asingamutapuriri. It was automatic kuti ukangogara nemunhu anorwara iwe unotozongobatawo chirwere. But nekubudikidza netechnology nemaresearches zvakatozoonekwa kuti aiwa, haukwanise kupa mumwe munhu chirwere kana iwe wasvika pastage inonzi you are undictatable. Saka ndauya kuzotaura nevanhu vai vari kuti ivo tete ndigere nemurume. Tinoziva vanhu vechirume it's very difficult kuti vashandise protection January to December. Pane hondo, zvinovaremera havazvikwanisi. Zvino pane vazukuru vanoiti dai tete ndodii, nekuti murume uyu ari kuramba kuti tiri protect, nekuti murume ari kutaura statement yamunotaura yekuti zvakangosiyanei nekuti tese tinongorwara ngatingorarai zvedu. Hakuna chinonzi tese tinorwara ngatingorarai tisina kuprotecta.
you are reinfecting yourselves. Hazvifaniri kudaro. Kana matonzi munorwara mai nababa, hamufaniri kutapurirana utachiwana. Chamunofanira kuita imimi kuti mubve pastage iri kukurwadza iyoyo yekuprotecta, itai zvakataurwa nachiremba, inwai mishonga yenyu zvakanaka, muchinja lifestyle yenyu, murarama modya zviri healthy, muchaona kuti muchasvika panonzi undetectable. Kana masvika ipapo mochisangana yenyu musina kuprotecta, hapasisina chapa munhu chirwere. Kunyangwe nemwana chaiye maakuita, nekuti mwana yeye anenge safe, nekuti pakati penyu hapana anenge achimutapurira chirwere. Saka it is very important kuti tinzwisise izvozvo pamacouples. It breaks my heart kutonzwa kuti kuna amai vakasunga mabhegi vakatoenda nekuti vari kutya kupiwa chirwere, asi ivo vakatopiwa kare. What does it help? Muda unotanga kunonesa mumwe munhu pasi futi, muchanopa mumwe munhu chirwere. Imimi zaiti kwamuri kuenda imimi makutonopa munhu chirwere. Whereas you could have stayed, mukanwa mapiritsi, mukasvika pastage yakanaka, mukaenda mberi neupenyu. It's not worth it. Ngatingwei mapiritsi edu, tosvika pastage yakanaka inotitendera kuti tirarame as any other couple isina chirwere cheHIV. Right. Ndinoda kukuudzai pamusoro pepiritsi rinonzi PrEP. Handizivi kuti vangani vanoriziva. Kune drug rinonzi PrEP. Ndimi sisi masangana nemunhu, kana ndimi bhudhi masangana nemunhu wechikadzi, mamufarira. Ngatiregei tsika yekumezha vanhu nemaziso. Iyo yekuti chakabatana chiripo zvokuti achingamborwari. Mazuva ano tikurwara tichifamba, takatobatana tiripo. Iwe usandijaji nemaziso ako. The only way you can know status yako is by testing. Alright, wasangana nemurume uyu, vakufambidzana, masvika nguva yokuti mauda kusangana pabonde, and iwewe at the back of your mind something is telling you something is not right. Baba vanogona kunge vachirwara, kana sister vanogona vachirwara. You qualify kuti unwe PrEP. Iroro piritsi rinobatsira kuti usatapurirwe chirwere. Ukanosangana nemunhu anacho haakwanisi kukupa kana iwe uri paPrEP. 2, the affected party. Andaitaura pachikamu chekutanga chiye kuti I'm going to talk of the infected and the affected. It is very wise kuti imimi mugere mumba, mune murwere wamugere naye, wamuri kuziva status yake kuti ane utachiwana, eni muri kushare zvinhu nemunhu iye zvakafanana natsono. It's important kuti munwe PrEP, nekuti munogona kutransmitterana chirwere kubudikidza netsono, mareza neini. Saka zvinenge zvakanaka kuti imimi mugare zvenyu manwa PrEP. You are the affected part, muri kugara nemunhu ari infected. Hapasina reason yekuti mutore munhu mumurarise imba yepanze, muchimupa makapu ake, muchiita zvimwe zvinhu zvese zviya zvekumustigmatizer. It's not right. Whereas we have PrEP. PrEP yakauya kuzomira pamukaha wepakati nechirwere nevasina. Ukati ndauya kuzomira pakati penyu kuita kuti iwe usatye uyu, iwe ugone kubatsira uyu, usingatye. Be free kubatsira hama yako inorwara. Usaitye kuti andinozotapukirwa nechirwere nokuti unenge wanwa PrEP. As I speak right now, I have daughters in my house vanotonwa PrEP because ndofarira zvekusona ndinobata this and that, but for their sake ndakatona zviri nani vapinde paPrEP ipapo vanwe havo kuitira kuti chakawana inini chisavawane kubudikidza nini. I'm not tiri kupanzwisisa here. PrEP is very important kumunhu anenge asina utachiwana kuti asahutapurirwa. Yapfuura nguva yekuti unozouya wakuti ndakatapurirwa chirwere, munhu haana kundiudza kuti anorwara. Vashoma vanotaura, mwoyo yedu yakasiyana. Mumwe anotongoziva kuti anorwara but haambokuudza. Munotozoti watozvidiscover iwe watonoteswa kuona kuti waakurwara. Then what?
chingogara wanwa wako prep yako kuitira kuti kana ainacho iwo kwauri chisaite sei chisasvike. Saka muri kuona kuti technology iri kutibatsira when it comes to HIV. We did not have all those things during our generation. Isusu takasafa because zvese izvo zvanzvisipo. It was automatic kuti ukangonzi wadanana nemunhu ane AIDS watove nayo. There were no two ways about it. Waitongonzi wadanana naye watove nayo. But nezvo wakutogona kudanana nemunhu anayo asi usina. Mugorarama upenyu hwenyu hwese hugoenda mberi musina. Mwainayo umwe asina. Motoita mhuri yenyu. It does not limit us anymore like what it used to do before. Kudhara waiti ukanzwa neAIDS automatically uchazvarwa kamwana kanorwara, mai vanorwara, baba vanorwara. But not today. Iye zvinezvi amai vanorwara vosvika paundetectable vese nababa vozvara mwana ari healthy. Mwana wavo wotokura vochengeta vana vavo. Ndo zvatakukurudzira kuti zviitike iye zvino. Ngapashaike munhu anoshaya ruzivo rwakadai so nokuti rwakakosha. It might sound unge inyaya yevanhu 2 or 3 muZimbabwe, but let me tell you, this topic touches number yevanhu vakakurisa munyika, not only in Zimbabwe, Africa as a whole, global. People are affected by HIV and AIDS. Saka ziva zvimwe zvinhu zvidiki-diki zvakafanana naizvozvo kuti zvasiyana iye zvinezvi maakutorarama. Ndofunga mandibata panyaya yePrEP. Imwe nyaya iri kundibata yandoda kuadresa nhasi inhau yeurwere hwatakuona hwakuda kuwanda hwekustroka. Muri kuzviona here kuti vanhu vari kustroka wotoona kuti akutofamba netsvimbo ari kutonzi akarohwa ane stroke, partial stroke. Vana vari kuita yatinoti facial palsy yekuti unowana mwana muromo waenda paside. Guys, ngatimire nyaya yekuti kana zvinhu zvadaro torega kunotsvaga kuchipatara kuti chichaitika, chatotanga kuenda kunobvunzira kun'anga. Do you know that it takes you 3 years kuti urarame uine HIV usinganwe mushonga? 3 years idzodzidzi usinganwe mushonga uine HIV unofa. That's how it works. Haupfuure ipapo. Saka munhu anodzi astroka kunze kwokuti muende naye aitwe matest nezvimwe zvese, aiwa munhu mhanya kumuprofita, momhanya kun'anga. N'anga iri kusvika ichitaura kuti munhu arohwa nezvinhu zviri mumusha menyu, saka zvinoda kuzobviswa, ndinoda $400 nemombe. Do you get me there? Hapana chiri mumusha chenyu chirimo ipapa. Munhu arohwa nestroke nokuti ari HIV. Ndine muzukuru akandibvunza musuna akati murume wangu akastroka saka takabva taenda naye kuhospital, zvino vakutotudza zvekuti HIV zvingaite here kuti shuwa stroke inzi AIDS. I'm here to clarify that. AIDS haina chirwere chinonzi ichi ndo chinonzi AIDS. AIDS chinoreva kuti muviri wako waweak, hauchakwanisa kuzvidzivirira kuzvirwere. Which means chese chirwere chaakugona kukukurira. Munhu ari negative akabatwa neflu anonwa med lemon, odya malemon omhanya 3 days yapera. Munhu ari HIV positive ukabatwa neflu unoita 2 weeks nayo, especially kana usinganwe mapirits, nekuti system yako is very weak. It cannot fight disease kana yapinda musystem mako. Panzwisisei mupabati. Saka munhu usataura kuti anzi azviite kuti munhu ane stroke anzi ari HIV. Zviriko zvakatowandisa. Vakawanda izvinezvi kuenda kumahospitals kwatora mapirits. Tikuona vanhu vakawanda vari kuuya vakabata tsvimbo dziya vakastroka one side. Otozodiscover after 2 years achifamba kun'anga nekumaprofita achiudzwa kuti aiwa makaroiwa mune zvamakaitwa. Hapana. One thing you should know, vana vekumusha kwangu, the moment yaunosvika pamuprofita atoziva weakness yako. The moment yaunosvika pan'anga anotoziva weakness yako, ndeyekuti you are a believer muzvinhu zvisipo. Saka paunosvika iwo uchisvika uchitanga kuti tauya nemurwere iye achona muchiya nemunhu akabata tsvimbo ane stroke, next thing akutotsvaga asipo pakati penyu anova ndiye akaroya uyu.
imi mese muri hapana anombonangwa munobva matodza kuti musha menyu mune ngozi. Hatirambe tiri vanhu vatemba ngozi dziriko mumaruzevha medu matozvarwa umu. Pane mhosva dzakaparwa nevabereki vedu. But ngatiregei kuconfusa HIV nechivanhu tichizvisanganisa, vanhu votadza kubatsirikana nekuti panenge pongo kusimbiswa kunzi pane uroyi hwakaitwa, whereas munhu ari HIV chete chaarungoda ndechekuti aiswe pamushonga arapwe apone. But then wabhilivhiswa manje iwo kuti mumusha menyu oraiti pazvakaenda zvikanobviswa zvinhu zviya zviya nasekuru vaya. Pane anouya here uzotitaurira nhasi kuti zvinhu zvese zvanaka, stroke yakabva yapera, munhu akaita zvakanaka. Munhu ari kudhidhioreta, munhu ari kuramba achirwara, miri uchidzikira nekuti imimika hamusi kuita zvinofanira kuitika. Munhu astroka, endai kuhospital, ngakuitwe matesti zvioneke chakonzera chii. Kana hanzi HIV ngaanwe mapiritsi, ngaarege kuti handinwe, nekuti n'anga ikakudza kuti urombo huri mumusha, munhu akuita nhungo dzekunwa mapiritsi nekuti at the back of his mind ari kubhilivha kuti kurwara kwandiri kuita uroyi hwakaitwa mumusha medu. Guys, tane vanhu vekuti mumwe anozosara ofa asi mhuri yadhivaidwa. Musisaonane, pane ruvengo, nekuti uyu anenge achiti vekwababa mukuru ndo vakaroya munhu, tete ndo vakaroya munhu, whereas hapana zvavakaita tete, baba mukuru havana zvavakaita. Chirwere chakatouya kumunhu, munotadza kuchemana, motadza kubatsirana paurwere, nekuti iwo kana wambondinanga kuti ndindakakuroya kuti uite stroke, do you think ndichine rudo here rwekukubatsira? Oraiti waita mwana aita facial pulse, muromo waenda pasaidhi, mwana aita zvaaita, mota arohwa nezvinhu, manzwa kuti kudii kuchipatara? Tisadaro. Kana munhu arwara, tangai matsvaga chakonzera kurwara kwemunhu. Kana manzi munhu ari HIV, munhu ngaapinde pamishonga tione kuti hazvichinje here, nekuti izvi zvedu izvi zvekuti tinonotsvaga zvinhu zvisipo ka uroyi huriko. But ngatitange tamboona kuti tisati tasvika kuuroyi maitei pazvinhu zvinobatika zvinooneka, maitei nemurwere. Vanhu ngatiendei tinorapwa, tisakasire kutenda zvinhu zviri negative zvekuti akaroyiwa. Imi kufunga kwenyu kana vakanzi varoyi vari desperate vakomana, pane muroyi anokuroya asvika wasara mabhonzo kuti nganganga wozoti anokudya, anodyi. Why varoyi they are so overrated? Zvikutonzi munhu akangodaisi akaroyiwa, vanodyei varoyi kana vakuroya wapera senhinda inge ndakuweya 36 kgs? Varoyi dei ndakafa ipapo vaidyei? Vaiungana vachidya nyama ipi? Iwo mabhonzo iwayo. Let's not do that. Ngatiitei zvinhu zviri real. Munhu akarwara ngaanotestwa, atariswe, aonekwe nana chiremba, zvozikanwa kuti chii. Kana zvanzi aiwa zveshuwa baba havana chirwere vari negative, asi vakarohwa nestroke nini, chiendaika zvenyu muchinoenda kunana sekuru vachivavo. But before ana sekuru, please ngatitange taenda kuhospital. Vanhu vanorapwa, vanotariswa. Ndo chinhu chandauya kuzochemera kunyika yeZimbabwe, nyika yekwedu. Ngatisadaro. Vanhu vari kupona, vanhu vari kurarama nechirwere icho chichi. Imagine what happened neCovid. People died. Havana kuwana mukana vanhu, mukana chaiwo havana kuwana. You die in 2 weeks. Asi HIV yakurera 3 years and you still can't make a decision what to do with your health. You still run around up and down like a headless chicken, uchinze ndau. Whereas help yako iri pamaziso pako apa, kungeenda kutestwa, kupinda pamushonga wotonwa. Let's not be like that. HIV is no longer a threat. Aisisiri threat manje. Zvine changove chirwere chakutomanejeka. Kana muchitoona isusu patave panapa tiri mapayoniya, takasafa. But izvozvo zvaitika kwatiri, it won't happen to you guys. Won't let it happen, especially generation yevana vedu. Hamusi kuzopinda pamatambudziko atakapinda. Isusu nguva yedu it was bad. Bvudzi redu raiyerera, miromo yedu yaitsvuka. Mukupanzwisa taita anonzi ma-lymph nodes aimera kuseri kwenzeve wozvimba munhu. Waita ma-skin rashes, waizvimba makumbo, waita diarrhea, waita yese.
pamunhu. Munondinzwisisa? Tisingazive kuti chii chinoshanda nechisingashandi, but it was all figured out and put in place. Zvekutoti nhasi is just a walk in the park. Kuziva kuti kana munhu ndikarwara ndinoenda ndopiwa mushonga wangu ndonwa ndopora ndoenda. Isusu panga hapana aiziva kuti zvichafamba sei, zvinofamba sei, zvinoenda nekupi. Dai makarwara nguva dzedu naimi vanhu vanhasi mairarama here? Zivaika kuti isusu pane makore apaingowanika cotrimoxazole an antibiotic ndo yaivepo. Ire raravhira ive riri gold, anga risingawanike. Muri kupanzwa waiteswa pawaiting list. Ndakasvika parenyatwa pandakanzi waiting list 3 months, CD4 count iri 19. Dai izvozvo zvakaitika kugeneration yenyu, imimi nekuyema pamunoita uko kuti mapirisi hamudi kunwa, chamunoda kuchema, munoda kuva health asi hamudi kunwa mapirisi. Why? Zvedu zvanhu zvakaoma neCD4 count yacho waitoikwirira bhazi yanga isingawanike mahospitals ese kuti ukasvika mugweru mukwekwe unowana CD4 count. Aiwa, waitondoenda kugweru ndokainotorwa kautoenda kuHarare, kautoenda Bulawayo. Kwanga kusina mishini yaidictata CD4 count makore edu isi. Imimi yezvinezvi anyway you walk in CD4 count yako ikuchekwa. Why don't you appreciate that and live and stop labeling yourself kuti I'm about to die muchizvinyora tuma expiry dates kumusana? Hazvisisiko, we are going to live. Saka ndofunga mandinzwisisa panyaya ye1 ye-u is equal to you. Zvakureva kuti kana virus musystem rako risingaoneke, ziva kuti hauna munhu wanogona kupa chirwere. Iwewe sangana nemunhu kana usingamutrust, pinda paprep. Vari kurwara kutanga kubatwa nezvirwere, testwai. Regai kukurumidza kumhanya kunoti tsakaroiwa nekuti hazviko. Tinongopa varoi mbiri yavasina, hazviko. Rapwai, inwai mapirisi, upenyu hwedu huende mberi. Ndofunga kana pane vane mibvunzo munoziva pokuiisa, tichange tichipindurana, tichienda mberi, tichidzidzisana pachirongwa chedu icho chinechi. Saka ngatibatanei muchikamu chatakupinda chekupindurwa kwemibvunzo. Mubvunzo wekutanga ndoda kubvunza kuti kana munhu echinzi ane viral load riri low, ameno ndo kutsanangura kwacho here, ari pa undetectable handiti? Ende matauro imi mukati haakwanise kutapurira chirwere kune mumwe munhu asina chirwere. So nedzimwe nzira muri kuti zviri safe kuita unprotected sex nemunhu akadaro? Yes. And then munhu iyeye anokwanisa here kutestwa? Chinenge akatestwa chii chinoitika? Chinobatwa here chirwere kana kuti hachitobatwa? Anotonza hano munhu ari pamushonga nemunhu asina HIV asiri pamushonga. Asiri pamushonga akatestwa anongoti negative, kutaura kuti hauna chirwere. Munhu ari pamushonga ndiye anoti kana anwa mapirisi anozotestwa, vanoona musystem make kuti virus ririmo asi rakasuppresswa, undetectable, harizi active. Ririmo harizi active, zvekuti ukaregera kunwa mushonga rinomuka futi rototanga kuataka. Saka neimwe nzira ndeyekuti kana tikatoenda paroad apa tikati munhu ari pastage iyoyo akatotestwa, tumalaini tuyato hatuiti 2 oro tunoita 2. Hatitoiti 2 nekuti undetectable hamuna. Ipapo rekaidi handizivi kana vachitesta panyaya yemalines, asi paropa rako chairo richitorwa richienda rinochekwa kulabhu riri kubuda richiti you are undetectable. Virus is there, rakarara, asi harisi kuna zvari kuitika, hatisi kudictate harimo. Pane umwe nyorawo akati zvoni 2015 akabatwa chirwere, mamwe mukoma wanyora kuti 2015 akabatwa chirwere handiti, asi munhu akatanga kubatwa ndoadzimai. Iye paakaona kuti adzimai abatwa vakabva vaendawo kodii kutesta kwakuona kuti angatoni nacho. But vakazvitambira zvakadaro ende vatori patreatment. But zvisiri clear kwaari ndezvekuti akambotanga
kubatwa ndiani. And anoti even akaziva, it doesn't have any problem with that. Only kuti aingoda ake kuziva, ingori question yaangogara iri kumutongesa for long, kuti ndiye kana kuti ndadzimai. Iye anoti anombobvira arwara kana kudii kuita anything chekurwara kutopinda muchipatara. Asi mukadzi wake akarwara chaizvo, tosvika pakuzodzidziswa nemafizio kuti afambe adii cause akarwara singaiti. Until right now right, akagaina beki, atone muviri wakanaka, looks healthy, vese vari right, but murume haana kumbobvira arwara. So iye ari kuzvibvunza kuti tingati pakadaro ndiye akauya nacho here kana ndini ndakamutapurira. Oh, okay, chimirai munzwe zvinoitika ipapo manje. Kurwara pamacouples masangana hazvirevi kuti atanga kurwara ndiye auya nacho. Kune munhu ane system yekuti iye anogona kugara nacho muropa rake for years asingazivi kuti anorwara. Eni munhu iye haatorwari manje, anenge achingori healthy, uchitongofamba uri mutano. Asi chinoitika pauri manje, ukasangana nemunhu unomutapurira vhairasi, uchimutapurira vhairasi, asi iwewe usina kuita sei, usina kurwara. Saka kuti atanga kurwara ndiye akauya nacho, no, it's very wrong. Mentality isipo, it's not like that. System dzevanhu dzinosiyana. Uyu muviri wako wakagona kugara nechirwere ukasarara. Uyuwo system yake yakanodhererwa, chakapinda mba chatomurarisa pasi, but doesn't mean automatically kuti uyu nekuti ndiye atanga kurwara ndiye angainacho. Aiwa, HIV inotogara mumunhu, especially kana usingateste zvako, inogara mauri usingazivi, usingarwari uchitori healthy. Asi musoona unotesta unotoshamisika uchinzi une HIV. Saka kureva kuti atanga kurwara handiye anacho hazvizivi izvo. Isystem yake ndiyo yakasimba, isina kumurwarisa chete. All right. Right. Poitawo mumwe akanyora ichiti, ini ndine 3 years now ndiri pamushonga, but ndine maronda anongobuda muviri wose anotanga achiita seturash tune mvura ozogoma akuita ronda richiita kunge pane ringworm rozoguma roita semunhu akatsva. Ndakambozama kumadoctors vakati meno zvokonzerwa nei. So mubvunzo wangu uri pakuti HIV inokonzeresa kudaro here oro mapiritsi, but then chondinetsa maronda acho akatanga kubuda 2 years before ndainda pachirongwa. Please help, ndapererwa kana zvichiita ndokusenderai mapicture etype yemaronda acho. Iyi nyaya yako yawataura muzukuru yekuti wapinda pachirongwa kunwa mapiritsi for 3 years, then 2 years back wakatanga kuita maronda. Hazvireve kuti pawakatesta ndipo wakabva wabatwa. Nditi wakatozotesta after chirwere changa chapinda musystem chako, ataka immune yako, ndosaka wakatanga kuita maronda. Nditi saka kana wari pamapiritsi 3 years uchiita maronda, maringworms, whatever zvaunenge uchiita, hazvireve izvo kuti semubvunziro wauri kuita kuti saka HIV inetisa maronda here. As I am always trying to explain, HIV haina chirwere chaikanangana nacho. HIV inongoreva kuti mumiri mako, mwiri wako hauchagona kuzvidzivirira muzvirwere. Saka kwakungouya ma-opportunistic infections akafanana naiyoyo rashi yauri kuita nemaronda, zvadherera mumiri mako nekuti hamusisina masoja anokurwira. Ndosaka uri kuona zvinhu zvakufamba nenzira iyoyo. Haizi nhau yekuti HIV inoita chirwere chemaronda kana kuti inoita makumbo. Aiwa, HIV zvinoreva kuti hapasisina chinokudzivirira, saka chese chese chakukurova musystem mako. Saka rega kufunga nenzira iyoyo. Pa 3 years idzi hauna kutitaurira kuti zvakamira sei paCD4 count yako neviral load. Chandinoda ngokuvimbisa ndechekuti viral load yako ikadzikira,
seeding for count yako ikakwira, zvese zvauri kuchema nazvo izvozvo zvinopera, unorapika. Uchiri kungotanga, ramba uchinwa mushonga, uchaona kuti zvese izvozvo zvinopera. Ndinotenda. Makadi zvenyu tete, inini ndiri nani, ndichangozviti muzukuru watete Linda, kuitira kuti ndisunungukewo kutaurawo nyaya yangu kwamuri. Inini ndakauya muno muJoni ndichibva kuZimbabwe mushure mekunge ndasiyana nomurume anga akandiroora. Chikonzero chatakambandirana yava nyaya yekushayiwa mbereko. Then ndichibva ndauya muno muJoni ndikatanga kushanda, ndanga ndakazvibata. Chinonyanya kundirwadza panyaya iyi, handina kunge ndaita zvokuvata kose kose kuita zvimwe zvinhu zvezve zvekuti, so ndaingozviendera kuchechi ndichidzoka pamba pandaishanda, ndichizviendera kuchechi ndichidzoka pamba pandaishanda. Then ndichiva ndazosangana nemunhu wandakasangana naye, akatondifimba, andifimba tichiva tatanga kufambidzana. Tatanga kufambidzana, takatoitawo zvokutorwa ropa nekutoongororwa kuti tine denda rechirwere cheHIV kana kuti kwete. Then zvadaro murwendo rwokudanana ndakatanga kubuda mawards, magenital wards. Then zvadaro with confidence ndichiziva kuti ndiye munhu wandaingosangana naye ega pabonde, ndakabva ndamuudza ndikati ndiri kusangana nezvakadai, unotiwo kudi? Akati maybe isari. Ndizvo zvaakatanga kutaura. Then ndichiva ndati alright. So ini semunhu aizvichengetedza neutano hwake, ndaigara ndichitiwo after 3 months ndombozvitarisa, asi ndakazonatsova relaxed nekuti ndandadanana nemunhu uyu kwenguva yakareba tichitovimbisana zvokuti ticharoorana. Then ndipo pandakabva ndazotanga kuona zvemawards, then ndichiva ndamuudza. So ndakangozoti setsika yangu yekuti ndaigara ndichingozviongorora ndichida kuona kuti zvakamira sei, ndichibva ndakatoenda neshamwari yangu zvezvo zvekuti munongoona zvokuti apo mobile clinic, tatoenda pamobile clinic paya kundodai zvinhu hazvina kubuda kunge sezvandanga ndakatarisira. Akabuda ari malaini maviri, hana yakarova, asi ndakazvidzikamisa. Ndazvidzikamisa ndibva ndaudza vananesi vakandibetsera ndikati itai zvinhu zvangu chopu chopu. Iyeye kuti haudi kuti vanhu vazive, itai zvinhu zvangu chopu chopu kuitira kuti shamwari yangu iri panze isaziva. Uyezve handidi ini bepa ramunondipa, inini ndichazozviendera ndoga kuchipatara. Vanhu vemuno dzimwe nguva vanogona kushayiwirawo hanya vachiva vatoti alright it's okay takuhwisisa. Then ndichiva ndatoenderera mberi neshamwari yangu, takatoenda kumashopisi tikadzoka, asi ndakaramba ndichizvidya moyo. Tete ini kumhuriyo kwangu hapana kana one wandati ndaudza zvinondidya moyo ndiri wai. Pfungwa chaidzo pane pamwe pamaitaura kuti unoita seunopenga. Shuwa unoita seunopenga. Zvadaro ndakazondoudza wandaifambidzana naye kuti iwe ndiudze chii chiri kuitika. Ndakamuratidza mupikicha, ndakati ndakaongorora because pandakabva bebe kuchipatara kumobile clinic iya ndakabva ndazoenda kumba ndandoga ndikati ndizvo here kana kuti vanyepa. Ndichiva ndazozviongorora ndichiva zvangoramba zvichibuda
malaini maviri. Then zvadaro ndichibva ndazondokonfranda mufesi kuti ko zvakamira sei. Haana kuratidza kuvhunduka. He was so relaxed. Munoziva pane pamwe unosvika pachikamu chekuomerwa, unosvika pachikamu chekuti asi Mwari makazviona here kuti zvakakodzera kuti ndibude mumba mangu. Ndabuda mumba mangu ndongozondosvika ndozadzwa chirwere ichi nomumwe munhu. Vatete chero naMwari vanondibhubhurira kuti handina kumbobvira ndahorera cherevheni iyeyu murume uyu wandaidanana naye. I was so relaxed. Pandakamuudza kwakanzi wakadi kundudza kudharadhara. Ndakati handina mazuva ndazviona, ndatsoenda kuvhunza. Kwakanzi alright, ndazvinzwa. Kete ndakashayiwa hope. I lost hope in myself. Ndakazviudza kuti chero ndikafa nhasi handina mwana pano panyika ino wekuti anozoti amai vangu vakafa. Iye murume wachona akandipa chirwere chacho kuti nditi anondida, kuti nditi haandidi, handizviwisisi. Handinazoziva kuti I think I'll finish kuenderera mberi neaudio. It's very sad. It's very sad. My heart goes out to you, muzukuru. Yeah. Zvinhu zvinosanganikana nazvo muupenyu. But it must not put you down and you agree to stay down. Tsamwa, asi udzoke back to your senses. Ngazvikubate, but life must go on. Kana waona chirongwa ichi pandatanga kuchitaura, tanga tichitaura nyaya dzakafanana naidzodzi, dzekuti wasangana nemunhu matanga kufambidzana, hauzi shuwa naye. Dai dzidziso iyi wakaiwana 2 years back, ungadai usiri paurapa. Ndosaka chishuwo chedu chiri chekuti dai programu iyi yaienda kure, vanhu tadzidza, you would be not in this situation. Dai wakandinzwa 2 years ago kutaura kuti wasangana nemunhu mutsva, hauzivi status yake, enda paprep. Kutaura kuno ungadai usiri pauri mwanangu, muzukuru. Iye zvinezvi, iye aizviziva, that's why he is relaxed. Ndo vanhu vaive vandaitaura kuti anonge aine pfungwa yekuti ndoda kupowa vamwe, kana kuti munhu anongori reckless, kana kuti munhu anenge aine utsinye. Aitoziva kuti anorwara, but deliberately akanokuinfecta. And you still question kuti does he love me or not? I don't know what more you are looking for. Kuti udzidze kubva paari. He is not worth it. Dai wakadzidza, pawakaenda ukatestwa ipapo, dai wakabvunzisisa. Iye zvinezvi zichindiudza, wakutofanira kupinda pamushonga kuti uno. And let me tell you something, muzukuru. Matambudziko ndo anotiswededza pedyo naMwari. Iyo situation yauriye zvinezvi, it's like yakasangana, you cannot untangle it. But kuna anozvigona manje, vanhu vandivo Mwari vakasika iweyo. Matambudziko anouya kuti atiswededze pedyo naMwari. Ipapapa situation yako yakutoda Mwari, handiti uri kubvunza Mwari
kuti makarega imba yangu ichiputsika yekutanga kubudikidza nekushaya mbereko. Hana vakaita makore mangani vachitsvaga vana. Havana here kuzozvara vana vakavadzorera kana vadzorera kuna Mwari muridzi wavo ainge avapa. Vamimbisa Mwari kuti ndipeiwo mwana. Une makore mangani ekuti uluze hope. Ana Sara vakaita makore mangani vasina vana naye muzukuru. Havana kuzobata vana. Uchamubata mwana wako. Asi chandakuda kuti udzidze ndechekuti chirwere chiriko. Ende ivo Mwari ndivo vachakugonesa. Inini I can cancel you ndogona kukudza, but panoda higher power iye zvine condition yauri ndikuona kuti you are already crying. It's so emotional even kwandiri as I talk to you. But pakutoda higher power inopindira kuti ikunyaradze. Pane zvakaitika kwauri hazvizi nyore. Chandoda kuti uzive kuti kubva nhasi munhu haavimbwe naye. And I'm sure hauziriwe wega. Makawanda muri kuona chirongwa iko zvinezvi. Unotori musituation yemunhu wauri kufambidzana naye, of which you are not so sure mafambiro ake hawapiwe zvakanaka. Enda paprep zvidzivirire kubva kumunhu iyeye. Koiko zvakambotanga rinhiko kuti chokwadi masangano matrustana. Handizivi kuti zvinotora makore makani kutrustana kusvika pakuti maakurara muri unprotected. Trustanai pazvimwe, asi pakunopinda pabonda apa hapana trust kana musati matestwa. Inwa prep yako ngaikuchengetedze. Hanayo kana kuti hana, asi iwe ngoziva kuti uri safe. Trustanai pane zvimwe, asi pane zveutano izvi havazivi sevanotaura. Chiona iye zvinezvi wanga uinaye achiziva kuti anorwara, wakumudza kwaari it is tend to be a joke. He is relaxed about it because maybe it was his aim and he has achieved it. Aspirated to another victim and he is looking for another victim. How do you know that? Chanda kukudza iye zvinezvi ndechekuti waonekwa kuti une chirwere, what have you done about it? Enda kuclinic, enda pamushonga unwe. That's the only way you can fight and get your health back. Enda unonwa mushonga, uchawana murume akanaka, uchamubata mwana wauri kukumbira. Ziva kukumukumbira mwana. Kune muridzi wevana iye ari kumusoro anotida tese. Uchakupa mwana, uchamubata, uchasvika paundictatable, tofinga wapindurika. Notenda hangu, ndinotenda mapindurika kune vadzidza madzidza. Taakusvika kumagumi echirongwa chedu chino. Ndinokumbira kuti ngatidainzanei, ngatitaganei, uyai pachirongwa icho chichi tidzidzisane. Usadarikirwa nekuti uchadarikirwa nezvaunotsvaga zvisakudarika, unozviona warasika. Uyai pachirongwa chino, rambai muchititeera. Ticharamba tichiuya nezvidzidziso zvakawanda, tichipindurana kunyange pamibvunzo, kunyaradzana nekupanana simbiso. Ndo chinangwa chechirongwa chino. Ini zita rangu ndinoitwa Tete Linda. Vanoda kunditeera, ndinaro peji rangu paFacebook rakanzi Linda Chikumbura. Mukauya ipapo munondiwana. Mukauya kuTikTok ndine peji rinonzi Chigs, CHIGS. Ndiri ipapo, nditeverei, ngatidzidzisanei tichienda mberi. Ngapashayika anosarawo mashure nekuti akashaya information. Uyai tisangane. Ndinotenda.